Please note that Saint TV is paid to do this video. Viewers discretion is advised. Wamunoziva wemazuva wose nasi ndati ndikuwire ine nawe inyuwane asi ndichitanga nemabasa andinoti vazukuru uyai mushandirwe uyai mubatsirwe. Ndinospecializa zvakanyanya nemabasa akafanana nevanhu vanorwara especially makenza kana kuri kuti une mhosva dzako dzawinadzo muri kunetsana mukati medzimba dzenyu eida love beki kana dzimba dzichiparara, aiwa musavhunduke musatye, sekuru vanokwanisa kuti vakubatsirei. Dzimba dzinoparara eida uri kupi kugadzirirwa nhau dzemabasa chaiko kutiwo uzviwane uri munhu ari kushanda pabasa pako, kufarirwa nevarungu, kufarirwa nemunhu wauri kumushandira. Kana uchingofungidzirwa kungoti kuda kuvengwa nevanhu, aiwa usatye, uya kuna sekuru sadare munisi and then ukwanisa kubatsirika panezvo nezvozvo. And then izvezvi ndichitaura kudai pane vanhu vanosungwa, vamwe vanosungirwa mhosva dzavasina kupara vachienda kumajere. Handisi pakurwisana nemutemo aiwa wegovernment, handipo ipapo, asi ndiri kuti pane vanhu vanobatwa kuenda kumajere vondovharirwa vasina mhosva dzavapara, asi ndava mazvikokota wekubudisa vanhu, wekuyamura vanhu ivavo vanenge vachivharirwa mumajere vasina mhosva dzavatadza. Kutaura kudai ndinaye umwe wemuzukuru vakatobatsirwa, ndingati vanokwana kuita vana. Asi ndangoti zvangu regai nditi nehwani ngozvipira kati ndina basa nazvo sekuru kuti ndionekwe nechaunga nevanhu vakawanda ndichingotenda zvaitika izvi kunge abuda mujere mukati menhau dzaitikawo dzandingasikwanisi kutaura inini pachangu. Ndinotenda vazukuru pamakenza kune vanhu vane maronda asingapori, and then kune vanhu futi vandinonzwirawo tsitsi andichiti vanorwara zvisingaiti nemaronda makenza makumbo chichi. Aiwa musatye kuuya, hazvirevi kuti kushayiwa mari zvingasvika pakukufisa nekurwara. Uya utaura nasekuru panapa urapwe upore zvinofanana nevamwe. Vanotenda kuna sekuru munisi. Ndakauya mukadzi wangu akaona vhidhiyo rasekuru munisi pasocial media vachibatsira vanhu vachidididi vachiti vanokwanisa kubuditsawo vanhu musungo. So ndopaakaenda akanovaona achivataurirawo nhau yangu mamiriro yanga yakaita. Akaenda akapiwawo zvaakapiwa kuti andibatsire. Ini ndanga ndava ne3 months ndiri muusungwa. Ndiri pakati peusungwa kudaro ndaiuya ndichiatenda ndichingonzi dzoka kukoti. So pane ndidzoka kukoti last week iyo pandakanzi dzoke kukoti, munhu wandakarwisana naye haana kunge aita se akwanisa kuuya, anga ane mazuva asina akwanisa kuita se achiatenda makodzi. Ndo nyaya yangu mabudira yakaita se ayakaita. Saka ndinoda kutenda kuna sekuru munisi nebasa ravakandibatsirawo kuti ndinge ndichikwanisa kubuda mukati meusungwa. Saka ndinodawo kuvatendawo nechipo chandinovatendawo nacho chomudziyo wanichavapa sasekuru nebasa ravakandibatsira. Ndatenda. Notenda muzukuru. Zvinhu zvakachena zvakanaka chaizvo kunge wauya wakati aiwa handina basa nekuti chaunga tichati kudii. Vazukuru zvinhu zvinotendwa kana kuri kuti newewo uri kunzwa kusununguka kuti aiwa pane zvandaitirwa nasekuru ndinoda kutenda. Wakasununguka newo haparambidzwi munhu, hazvinzi zvekuti iwe nhingi uya akusarudzwi munhu. Ani nani anotenderwa kuuya kuzotenda rese dambudziko. Ndinotenda chaizvo vazukuru, ivai nemufaro kwese kwese kwamuri. Uyai mupore, uyai mupone. Mishonga indeyenyu haisi yangu, ndatenda hangu.